guys, welcome to our channel TV Files TV. Without wasting any of your time, Holy 10 azoresponda akanyora imwe inonzi emotional message achinyorera musikana wake paInstagram nemusikana wake akapindurawo futi paInstagram guys. So azoimba nekamwe kasong kanonzi diss song. I'm sure makaona kanda pekutanga guys. Saka nyaya iripo ndeyekuti Holy 10 azopindura, saka anga achitaura kuti vasiye vakadaro tichavaita sei, tichavawana tichavaona kuti tichavatambe akaita sei. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda, vamwe vanga vachiti wakadyirwa mukadzi, vamwe vanga vachiti tipe mukadzi wako timudye. Vanhu vataura zvinhu zvakawanda guys, nemurikuzvionera mega nekuti Holy 10 anga akangonyarara asazoresponda. Asi message yaya maonero angu semanyorera aita nemusikana wake akapindura, which means ivo vanoziva kuti nyaya yavo yakamira sei. Isusu tisingazivi zvedu, asi ivo nyaya yavo vanoiziva kuti yakamira sei. Asi aratidza kuti arwadziwa zvikuru Holy 10 nemusikana wake apindurawo nekamwe kaemoji kari kuchema. Saka I don't know guys kuti imi munotudza kuti ari kunyepera mumwe ndeupi. Musikana uyu akadanana nemukomana uyu asati akudanana naHoly 10 here, kana kuti anga achichitira Holy 10. Handizivi guys kuti imi munoti kudini hazvo, asi nyaya iripo ndeyekuti azopindura Holy 10. Apindura, saka ataura kuti tichavawana, which means vamwe vari kureva ndiPassion Java naShadaya naRayvine. So please don't forget to subscribe to our channel. Thank you.